Kuva amai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asi basa iri rinezenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi nhasi uno pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vane urema. Asiwo tinopembererawo zvakare hugamba, humhare, hushingi huna namai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kudziva rasekwa kune mudzimai ane makore 52 Charlotte Dzvaka nevana 4. Mwana wake wechipiri Anna ndiye ane dambudziko reDown syndrome. Ngatimbotaurana mai Anna. Saka kuno munomboswera muchiiteko nasisana? Zvezvezvi patiri paholiday ngotiswerawo vari panotamba Anna hande tinowacha, Anna hande tinosuka, kana yatimbodedza gadheni todiridzwa. Kana wadawo kumbogarawo mamuvi ndo anonyanya kuda mumbo vati vakatozotenga TV watonoti kufamba kwako kunyanya kuenda kunoona kumaraini. Okay. Mai Anna, tingade kuziva kuti Anna iye zvinezvi ane condition yeDown syndrome. Izvi makazviona muchingobva kusununguka here kana kuti makatozozviona matombodzoka kumba nemwana zvakafamba sei? Ndingati inini ndakaroorwa 92 ndichiuya pano ndichizoita first born yangu muna 2006 ndichizoita Anna muna 2010 asi yese ndemaoperation ndakaitwa op. Ngati pandakaita first born vakangoti nguva yenyu mazuva adarikidzisa saka kuti tikuinjuse hazviite saka rege tikuite op. Asi ndandisina hangu pairwadza kana problem endandinayo ndandisina. Ndobva ndapedza mbva ndazoita pamwiri paAnna 2010. Anna ngati kuchipatara kwandakaenda vakandirifeya vakati endai kumbuyani ndandoti kwandaisunungukira. Ndobva vanditi sezvo makamboitwa sizva musina dambudziko ramamunaro tinombokupai nguva yekuti mumborwadziwa pamwe munokwanisa kusununguka mega. Ndikati alright. Saka mimba yaAnna yakatanga kurwadza ndiri kunoku. Ndobva ndaswera ndakazoenda kuchipatara kumanheru kwamboya tete vacho vanogara kuGlenview kutete vangu. Ndobva waya mubva wambonditarisa sezvo vachisunungutsa vati 2.5 cm. Saka endai henyu. Ndobva ndaenda ndikasvika kumbuya nehanda vakanditarisa vakanditi 2.5 cm. Ndobva vati tombokupai nguva kana tazoona zvazoramba tinokuita isisi. Saka ndakarara. Ndobva waya usiku wese havana mbudzuka vakanditarisa vakazoya makuseni. Ndobva wanditarisa vakati chibereko chinyaa chisi kumbovhura 2.5 cm idzodzo. Saka gadzirai muite se kumanheru makugadzira muenda kusisa. Saka kubva izvezvi hamuchadyi kusvika kumanheru. Vakanditi chiswerai kutanga na12 hamuchadyi makuseni momuka muchienda kusisa. Ndobva ndazomuka ndichienda kusisa makuseni. Ndobva wandiita operation. Ranga ratozwa rechitu izvi? Saka ndobva wandiita op. Asi pavakandiita op mwana wangu haana kumbochema. Ndobva vati mwana wenyu haana kuita sei haana kuchema takumindisa kunesari. Saka inini ndakangoti pamwe sezvo ndatora nguva yakareba ndichirwadziwa. Ndobva agara nonga ndakagara 4 days ndichienda chingonomona kunesari. Ndobva vakazomubuditsa asi ivo havana kunge vandisanangurira kuti mwana ndo zvaari. Vakangondipa mwana. Ndobva ndaya kunokumba. Ndaya kunokumba ndakagara ndomunga ndakangoita 2 days. Anna akangotanga kungochema. Asi nenyaya yekuti pandakabva kunesari vakandiva nemushonga wavakandipa vakati munoita muchinomupa kumba. Asi havana kunditaurira kuti mwana wenyu ndo zvaari. Anna ndauya kunokumba akachema zvekuchema musoro uchiita kupisa zvokuti ndobva ndenda naye kuchipatara paklinika apo. Ndobva wanditi temperature yemwana yakakwira iri kuma40. Mwana mucheche endai dzokerai kuparire nyatwa. Ndadzokera naenda kumbuya nehanda kwekwe
ndobva vasvika vakati tembericha yemwana yakanyanya. Ndobva ndaswera ndiriko bva ndazobuda kumanheru zvikanzi zvinozvo zvinenge zvave nani. Asi Ana aingori maoni ndofu kungodzokera kuparenyato. Aingogara achingorwadziwa chinhu aiti akatanga kuchema chinhu chainyanyobata musoro kupisa. Tembericha chaikwira zvokuti naiti mwana mucheche here. Saka angori maoni ndofu kuchipatara. Kudzoka kunokumba kuchipatara, kudzoka kunokumba zvokuti usiku ndandisingarari. Ndairara achingochema chete, nguva zhinji yake yaingoreva kungochema. Saka ndazodzokera ku 6 weeks. Manesi havana kunge vanitaura, ndakaperekedzwa natete hanzvadzi yababa vake. Ndobva taenda tapinda mimi tapedzerwa, asi vakati mwana chimbomuise pamubhedha. Ndobva vati mai vacho chimbobudai, imimi ndimani? Svika ndini tete vacho, svika toda mbokuonai. Ndobva vavawo zvikanzi mwana haana kuita sei, haana kuita mushi, mwana ane kukanganisika kwaana kompyuta. Vaudzwa, asi kuti vanditore inini vanditaurire, havana kunditaurira. Vakangoudza tete vacho, tete taakunokumba. Ndipo vakanditi mai guru, zvinoda kudzeka zvinogona kubatai, sezvo makambotora nguva yakareba musina mwana. Ndekuti ndakatora nguva yakareba kubva 92 ndakazoita festival 2000. Saka zvinhu pavakanditaurira kuti mwana hanzi haana kumira mushi, mutozvitambira mwana wenyu, zvese zvichaita sei, zvichanonoka. Handina kumbozvitambira. Ndakati tete wanonyepa, ndimutarise. Saka ndobva vanditi imimika imbotarisai mwana wenyu maziso, mutarise make izvi zvake izvi hazvina kuita straight sezvakaita zvivamwe zvakadzikira. Ndikati vanonyepa hakani, asi ndakazozvitambira nekuti ndakabva ndaona kuti kugara kwacho ndokunge akatozotanga kugara nonga tata kutopinda mu7 months chaidzo, 8 months. Mwana haagari. Ndaenda naye kusikero ndobva vandibvunza vakati mwana wenyu ane chii? Ndikati mwana wangu adatopinda mu8 months ne9 months akuda kutokwana. Zvikanzi anogara here? Ndikati aiwa haagari. Zvikanzi haana zvimwe zvanokwanisa kuita? Ndikati kuti ndinyatsoona kusumudza maoko, anga asinganyatsosumudza maoko, nzeve dzake idzi. Ndobva vanditi, saka tete vainditi ndikamupfekedza heti, nzeve dzake dzikangoita kunge dzabuda kunze kudai so. Vabva kuti aiwa meguru, mupfekedze heti, nzeve dzake dzinanike dziite sei, heti yake isvike munomu ivhare nzeve idzi. Tete ini dzinenge dziibva zvikanzi aiwa mupfekedzei, nenyaya yekuti iwe zvenzeve ndasina kumbozvitarisisa, asi maziso ndo andakazotarisisa. Ndikati zvishuwa. Ndobva baba vakazvigamuchira sei? Kunyange ivo tete ndo vakaudzwa vakazokuudza ivo, vanhu vakazvigamuchira sei veukama? Imi zvambokunetsai ko baba neveukama? Ndingati baba vacho havana kumboita dambudziko, vakangozvitambira vakati mai Lydia unofanira kungotenda Mwari, ndekuti nguva yanga watora usina vana yakaita sei, yakarebesa, hazvina kana basa. Nenyaya yekuti iwo baba vacho munhu anorarama neurema, gumbo ravo harina kuti mushe munhu anotorarama neurema. Saka havana kumbonyanya kuita sei, kunetsekana. Kana ivo tete vacho ndokuti Ana izera tete vake, ivo tete vacho ndo vachitondiperekedza. Saka handingati hangu havana kunyanya kuzvitambira, havana kunyanya kunditi ndokuti mazvo zvinhu zvazonzwarire aiwa. Vakangozvitambira vakangoti ndizvozvo. Saka paklinika apo ndopa vakazonditi mwana uyu unofanira kumboenda naye kugomo kusiyarayo ambonoonekwa, nokuti nguva yake yekugara yadarika. Izvi tingadaita kutotarisira kuti mwana akukambaira kana kuti mwana ingakutodza kana kumira. Saka mwana wenyu haana chaari kuita sei, chaari kuita. Saka imboendai naye kusiyarayo. Ndobva ndaenda ndaudza baba vacho, ndikati mwana ndandimboenda naye kusiyarayo. Zvikanzi alright, handei. Ndobva taenda tisi, tasvika kwekwe takapinda, zvikanzi munomirira chiremba ndiwa munoona, vamuona. Zvikanzi mai nababa zvoda kudzepa ndizvokuti mwana wenyu mudhauni, saka munofanira kuzvitambira kuti ndozvazviri, zvese zvichanonoka. Kugara, kukambaira, kufamba, kutaura, zvese zvichaita sei, munofanira kungozvitarisira kuti zvese izvozvo zvinogona kuwanikwa paari. Ngatimbotirai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera.
Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai Anna nekuda kwekuti Anna ane Down syndrome? Nini matambudziko andinosangana nawo ndekuti Anna muDown. Izvezvizvi pari zvino Anna ndinomuperekedza kuchikoro, ndinomuka ndovaitira, anogeza hake asi anononoka. Dzimwe nguva ndinotomubatsira kutoti aitise ageze. Vamwe vake vanenge vatogeza ndekuti Anna ane vamwe 2 vanomuteera mashure. Saka ndinotomubatsira, ndobuda naye ndoenda kuchikoro, tinopindwa naye, anomusiya kuchikoro, anopinda na8. Ndodzoka kuno, ndosvika, ndoda kutsvaira mumba, ndinoda kutsvaira panze. Padzimwe nguva ndinokundikana kumbosenda tsvaira panze. Ndodzoka ndotsvaira panze, ndoburitsa maplate ndosuka. Kana ndikakundikana kurara ndisina kumasuka, ndosuka nekuti basa dzimwe nguva rinenge randiwandira. Na 12 ndobva pano, kana kuti 12:30 kana 12 kazhinji kacho ndodza ndinobva pano ndekuti Anna anodzidza ku3 uko ndokwaanoenda. Saka ndodzokera ndonomutora, anobuda na1 ndogona kusvika panapa kuma2 nekuti kufamba imbichana ndomunongomuona zvaanoita akada kumira. Saizvezvizvi kana mabuda makuseni acho, makuseni ndo andori nebasa kumumutsa nekuti umugezese, anogeza imbichana. Saka taakufamba akada kumira zvake murodhi, akamira kudaro, unotomubata ruoko kutoita kutodhonza kuti Anna handei. Asi kana akafarisa dzimwe nguva anofamba zvakanaka. Tonosvika tozodzoka zvinhu, tozonomutora na1 togona kusvika panapa kuma2 kana kuti 2:20 kana kuti 2:30 ndosvika pano, tobuditsa washeni. Anna dzimwe nguva ndinosendaisa washeni panze apo mudhishi, ndongosiya kuti Anna chandi tinowacha mauniform, tinowacha. Aiwa washeni anoifarira, washeni tinowacha, tinoviita zvese. Kana ndikamutowa anatora mutsvairo tsvaire mumba, anononoka zvake, zvinhu zvake zvese zvinononoka. Dzimwe nguva totozoita zvehasha zvamamutoona zvokuti anobva atoti siya kanyi siya, ndotoiwa toda tikasike katipedze basa. Anotsvaira hake basa anoita zvokuti ukamuburitsirawo maplate anosuka. Tikaenda kuwasheni, aiwa tinowacha. Kuibvisa palaini anobvisa nezvese. Kana unoipeta inopetwa yese ichipera. Nenyaya nekuti dzimwe nguva kuti ndizoonawo zvekuti ndiite ndibude ndimusiye, izvezvi ndakumutyira kuti mwana womusikana kuti ndibude ndiende kure ndimusiye, ndinonzwa zvichirema nekuti hapana, vari kumashure kwake vadiki, sisi vakandigara nawo, vanotogarawo kwavo uko. Saka kuti ndimusiye ndiri pano, ndingomusiya ngomuti chisarai panapa, ndinenge ndakutya kuti zvino kana akabuda kunzoku unongo vaziva upenyu hwatiri kurarama izvinezvi. Saka ndinomboitawo ndichingotengesawo zvinhu zvamuri kungoona zvirapo nematemba wewayo kana zvanhongo zuva iroro kana zvisinawo. Ndizvo ndomatambudziko anosangana nawo, nekunge nekuti kana achinge adai kuchikoro ndotomumisa kumuendesa. Mazuva ekutenga ndiraive dambudziko, vaibvisa zvama muchataura, anobvisa zvorongedzwa. Waisaipi? Ndaisa uku, handisi kudai. Asi iye zvinezvi aiwa zvakuenda zvichiita sei, zvichiita raiti zvokuti ndinongomugadzirira, ndomuti chienda unopfeka, ndosongomati apfeka zvakanaka here. Kana apfekawo hake aiwa zvinenge zviraiti nemataiti wayo, handizomutevereri nenyaya yekuti Anna chaanonyanya kugara mubasa izvozvo. Kunze uko akambondinetsa mazuva ekutanga paakazotanga kufamba. Ndakamboita dambudziko kufamba, ifamba zvokuti nguva zhinji ndaigona ndakanomutorera kana uko kuna takawira uko, uyai mumutore Anna, uyai mumutore. Asi zvinezvi ndonati zvinezvi zvapera hazvo, akungogara mumba. Baba vacho ndakazoita chimwe, baba vacho mutengerewo TV agare mumba kuitira kuti kufamba kusaite sei, nokuti akazobuda kunze uko handizozive kuti aenda papi. Unenge uri kuno kudzongo ndiri kuno kundichitawo basa. Saka akagarawo mumba ndichingozwa kuti Anna ndinaye. Vamwe vake havo vanomutarisa kuti kana achitamba zvake, vamwe vanenge vainayewo vachimutarisa, vachimuonawo kuti ari papi, ari kuenda kupi. Asi hazvokuzoendawo kure kure kwahaendi, anenge aripo. Mataura kuti makanzi endai kuCRU kwamakabva manoudzwa mimi kunzi mwana wenyu ane Down syndrome. Kumashure kumakambenge musina yasotendekera kuti mwana wangu akakanganisika papi. Pamakaziva kuti mwana wenyu ane Down syndrome zvakakubatsirai sei? Zvakambondibata toita ndikunyepa. Ndakambobatikana ndikati Mwari makanonoka kutipa mwana
ndotioma ndipo vana vacho mandipa futi mwana akadai asi hazvinei sezvo ndave nawo hazvina basa zvoti vakatitora hedu vakatikanzera tesewo baba naamai tikazvitambira aiwa ndikangozvitambirawo ndikangoti Mwari ndo zvamandiita sei zvamandipa asi ndinombotiwo ndikaonawo mazera ake seumwe musikana ari panext apo wezera rake umwe ari panext apo wezera rake unenge uchitofunga kuti dei mwana angadai atodai so izvi zvangadai atoo form 3 saka zvese unenge uchitongomuitira kubatsirana kugeza kuita sei nguva zhinji tongoti nguva zhinji ndekuti ndezvokungobatsirana haana chaangapedze zvichese kuti ndapedza ari 1 hazviite ndenge ndichitoripo pasaiti. kuCRU tinoziva kuti kunoenda vanhu vakasiyana siyana vane vana vakasiyana siyana. Imi mambe muchichema muri kumba muina ana wenyu muchiti hasi kunyatsoita zvandandajaira kuti pa6 months mwana akudai pado muchisvika kuCRU muchiona vamwe vanga vaine vanavo vakasiyana siyana izvozvo zvakakubatsira here? Inini zvingati zvakandibatsira nekuti pandakazoona vamwe ndakatoti inini kunoku ndovingi asi kuti ndakanga ndangoti chirege ndinde kumaexercise mwana wangu aite sei afambe nokuti zvimwe zvandaiona wanyatsoona umwe mwana akaoma musoro uyu ukaenda kusaidhi zvokuti haudzoki vanotozoita zvokuita mbichena kuti mwana adzoke panzvimbo zvototi vamwe vetondibvunza kuti kwenini mavingei kunoku kuti ndave nemwana wangu vedu yemusadaro kuti ndave naye hafambo kuti ana pandakamubvunza mukaka akabva asimba zvekusimba zvezvokuti maitoti mukamoti hafambi maitoramba kuti imi muri kuti hafambi tototi hafambi uyu totonzi aine chii ndoti atone 3 years kuti anga ari mupfupika atone 3 years asi tendai Mwari ndoti aindoda kutenda Mwari nokuti vandasangana nawo kunoka zvakabva zvatondibatsira zvakanyanya zvokuti kana kuchema kwekwe ndandisatomboita sei ndandisatombocheme nokuti ndaitombosvika nguva yekuti ndaitombochema ndega kuti nai Mwari kwenini mandidarirei asi pandakazoenda ikokoka nekuzouya kunoku kumaexercise kwataimboya kunoku tichiendawo apa wochisanganawo nevamwe nokuti nguva yacho ndaitobva kumusha ndaigara kumusha saka vaitondiudza kuti rondo runo tine workshop muuye ndouya ndichisangana nevamwe kumusha kaunozoti unenge wakangogara uri pako wega mwaruko saka unenge uchingori wega ukangozvigarira ipapo saka pandakazosangana nevamwe zvakandibatsira ndidi kunyepa nyangwe nazvino zvangu ukazoonawo vevamwe ka ukazotarisa wako ka unyazovati aiwa hazvina kunyanya kurema zvakanyanya zvinhu zvinorema zvazvo pakuti handizokwanise kuita zvandichifanirwa kuti ndiite nguva iyoyo handikwanise kuti ndimusiye ari ega kuti ndimusiye nevamwe vadika havadasi ndichoti dai ndine muhombo anenge ari kumberi kwayo wandingamusiyire sisi vana vagari pano saka zvinhu zvinozongokuremerawo. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Pamatambudziko avataura ndezvipi zvekuti vanoti vakabatsirika nazvo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavakatakura? Isusu matambudziko anosangana nawo tanga tiri kutokumbirawo kuhurumende kuti kana ichitionawo isusu vanamai vane vana vane urema tikatiwanisawo pekuti tigare pekutiwo kana une pako unoitawo zvaunoda unobatsirikana uripo ipapo vakatipawo pekuti tigarewo vachitionawo nevana ivava ende nematambudziko ekuti saizvezvizvi kuti ndibude ndiende kunze ndinoshanda ndichisiya mwana hazviite ndinenge ndinaye pese pandinenge ndiri saizvo ndine zvinhu zvishoma zviri pamusika saka unenge uchitiwo kana ukaonawo zvokutiwo zvikawedzerawo uripo uine mwana wako uchimuona pese paanenge ari zvinobatsira saka tachitokungokumbirawo kuhurumende kuti ngaitionewo isusu tine vana
vane urema vatipowo pekugara ndo dambudziko hombe ndo rakatokurisisa zvokuti dai hurumende ichitinzwawo kana vanotinzwawo kunze ikoko vachitionawo kuti ndo dambudziko racho rakakura kana usina pekugara zvinorema unenge uri pamadambudziko hombe chairo nekuti kuti uti pamba pemunhu so kuti uti ndoda kutanga kuti ndoda kuita kanti project yehuku unoisa papi danga hapana saka kune vane zvikwanisiro vanongotionawo. Munoenda kuchechi here uye kuchechi kwamunoenda kana muchienda kuchechi akagamuchirika here ana? Inini pari zvino ka baba vake ndingangoti mhuri yese pano yaenda kuchechi kwaMarange, vamwe vacho ndokuchechi kwavanoenda. Saka inini ndakambomira kuenda kuchechi nenyaya yekuti munongoziva kuti kuchechi kwaMarange havabvumi kuti uende kuchipatara uko. Saka nedambudziko iroro inini ndakanoti rege ndimboita sei ndimbomira hangu, asi zvokungoendawo hangu ndichimbobudawo ndichimbonoonawo ndimbonoshandirwawo ndichidzokawo ndinoenda naye ana. Kana ndinge ndaenda naye vamwe havazvitambiri, vamwe vanenge vachingomutarisa, vamwewo vanozvitambirawo. Saka zvinhu unenge kungoti semwana wako unenge uinaye ukada kusvika kuchechi ikoko ukamuti gara pasi akada kumboramba akamira, asi anozogara zvake chigara paana. Ndinongobuda ndichingonoshandirawo kwaMarange ndakambomira. Zvichitoreva here kuti pamakabereka mwana uyu kuchechi vaitoti aiwa zvidi chipatara izvi vaitorambidzwa kuenda? Havatobvumi. Ukatodzikana watoenda kuchechi zvatiita sei unotozodzokera unonzi uyai mugare pasi musunungurwe motoreurura kuti ndakamboenda kupi kuchipatara. Saka inini ndakaona kuti ndirambe ndichingoti nhasi ndaenda ndanosunungurwa mangwana mwana wangu ndinenge ndine maproblem ekuti nguva nenguva anenge aida chipatara. Saka ndakambomira handisi kuenda. Tinoona kuti kana dambudziko rikauya mumba saizvozvizvi dzimwe nguva pane mashoko vanhu vanotaura zvekuti unoti imimi mungati here makambosangana nemashoko mushure mekunge mabereka mwana wenyu kuti pamunofamba naye muchienda kana kuchikoro kana kuti? Inini mashoko ndingati ndakambosangana nawo pandakambobva ndichienda kumusha uko. Vamwe vaitoshedzana kuti yaimuone mwana uyu. Vamwe vabva vatoti akafanana nemwana wakwanhengo uyoyo ndozvaakaita, hamuoni here nzeve dzake zvadzakaita idzi, une akafanana nemwana wakwanhengo. Saka zvinhu zvanga zvisingandiitire zvakanaka zvaiye zvinezvi hazvo. Matambudziko aripo nenyaya yekuti ana ndinenge ndichingori naye ndega, hapana anombotori muzuva kuti chimbondipaiwa mboyo kana kuholiday chaiko. Ana anoenda kuchikoro anovhara saizvo anditakavhura nesuro holiday yese anenge achingori pano. Unotonzwa itoshedzera kuti itombokwidzawo kana makamboya kunoku ndo amboya kunoku holiday, asi kuti nditi kuna anomboti ana ngauye kuholiday hapana, handidi kunyepa. Kana even anobva aita mwana wenyu mega ndewangu ndega kubva ndichimusununguka. Ndingangoti kubva ndichimusununguka anaka ndakangomusiya ka1 ndatokumbira kuti ndiri kungokumbirawo ndinodzoka mangwana ndipapo. Handina kana munhu anomboti nhai chimbondipaiwo. Mai vangu ndovanomboti chimbondipa but kune kuri kure nokuti kumusha kwedu kuri kugokoko. Saka kunenge kuri kure kuti ndigoti ngaenda anenge atoda munhu wekuenda naye unomusiya ikoko, unenge uchingoona kuti ndinenge ndatovaremedza futi. Saka ana ndewangu. Kuchema nepekugara. Toda kukutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Tisangane zvakare svondo rinouya.